moment, je m'appelle Miss Piri de Washington Hills. Welcome everyone. I'm Miss Piri, French teacher. Welcome to our school where we offer plenty. I won't say much, we're going to hear much from the students. Washington Hills is very conducive for learning. The teachers are very initiative and interactive when it comes to what they do. So it is not just about learning. They actually enforce a mentality that this has to be practiced. It is a school where a student body is mentored into a person who can handle reality, a person who can act into the world, a person who is productive. We have a couple of co-curricular activities, for example, sporting in clubs. We have debate, we have got interact, we have got Leo Club. All these clubs, they nurture and groom someone into someone who's great. So this school is an institution which can be great for you, and an institution which you can call exquisite. And not to brag, even in our public examinations, for example, Cambridge, ZIMSEC and HEXCO, we are excellent. Voilà, on a déjà entendu Washington Hills, c'est une école qui est très bien. Well, we have heard from the horse's mouth what the school is all about. So now we invite you all to come in your numbers. Trust us, you won't be disappointed by bringing your children to this school. Atombo ziziwa uri zvakawanika kugara tichingongwavha tichikorokoza urombo wanyanya kubata basa mkoma urombo wanyanya muDarwin muno aita mbiri Darwin ini ndinonzi mbere takuzwa pa Mount Darwin pashopa ungwa ndo kuti mashoko angu yaenda pedzi ndotwa Christopher kanokanza ndoshanda kuseri kuzuva apana zvaunoziva chichakaitika ngoti udza zvawakanza Andina makuwa. Saka ndinde makuwa. Imi munayo imi. Inayo andina makuwa. Ndotongozoti vanhu vakafa chete. Vari tu. Hayo haya makuwa ndinayo. Taurene vamwe nacho ndakaona. Zvinopisa tsitsasi. Sinaro yoyo muDarwin atichaida. Akake chitu chibuda. Zvakamboitika futi kulocation. Saka hatichazvida. Ko tiri kunzwa kuti mufi uyu akambotsika vanhu. Uyezve pamwe ndo mhepo dzacho dzaakusimuka. Mune ruzivo here pamusoro penyaya iyoyo? Ya, akambotsika vanhu shuwa paRidgeview 10 of padhuze nepadema. Akatsika vanhu 3. 2 vakafira pasport, 1 akazofira chipatara anga ane nhumbu. Saka hatizoziva kuti mhepo chokwadi kozi anga ane 3 days achinzi anga asinganyatsitenga munhu ari kutipenga here, anga asinganyatsonzwisisika zvaaita zvacho. Muzivhuriro waita maziso mufambiro wacho aingooneka kuti pane zvikumunetsa. Nai matikomborera kandi nai baba dai mambo tikomborera. Nai matikomborera munga dai matikomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nerimwe zuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikombora. Ona dai matikomborera daima okomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nerimwe zuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore. Nai matikomborera kandi nai baba dai mambo tikomborera. Nai matikomborera munga dai matikomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nerimwe zuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikombora. Ona dai matikomborera daima okomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nerimwe zuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMount Darwin, Mashonaland Central Province, pamwongo peMount Darwin kulocation inonzi Ridgeview, uko kwaitikawo chitiko chinoshamisa, chitiko chinotyisa zvikuru. Murume akapfura mudzimai wake Nepfuti.
ndozvatakuda kuti tinzwe kuti nhau iyi yakafamba sei, tikwanise kunge tichitaura neveukama vatitsanangurirewo zvavanoziva pamusoro pechitiko ichochi kuti ko zvakambofamba sei kuti zvizopedzesera zvasvika pakadaro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Gani nai baba dai mambo tikomborera dai mati komborera munga dai mati komborera nai baba dai mambo tikomborera neri mwezuwa kana kuti nedzi mwenguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikombo ona dai mati komborera dai ma okomborera nai baba dai mambo tikomborera neri mwezuwa kana kuti nedzi mwenguwa kana kuti nerimwe gore. Melody Gazi ndini mukoma wemunhu ashaya akapfurwa pano anovanonzi Jane Gazi. Takangoudzwa kuri kuseni hapana chataiziva. Takangoudzwa kuri kuseni chinzi munin'ina wenyu apfurwa nemurume wake, murume wacho bva azvipfurawo. Hapana kana chataizivawo chakaitika chacho. Saka izvi zvimitumbi iripi? Mitumbi takanzwa takaendeswa kumochari. Takanzwa takatanga vaenda kuHarare kupostmortem. Asi imimi sasisi wacho hamuna kumbonzwa kuti pane zvavainetsana here? Ndakangonzwa kuti hanzi murume wacho akasvika here. Vangobadza TV vamudedzera mudhaining achiti vaititaure vanoti vainetsa nei nokuti ndana nenguva ndisati ndambomuona. Ndakapedzera kumuona muna April. Saka ndisi kuziva kuti vakazotanga varwa here. Murume wacho bvazotora futi vamupfura iye murume wacho bvazozvipfurawo. Aiita basa rei murume? Murume uyu aingoita zvechikorokoza zvegod panning mukaradzi. Saka ndo zvaita kuti anga achigara Nepfuti here? Kuti kunzi akatengerwa nemukoma wake ainzi Cosmo aita zvegodho. Anogara muDarwin. Ari kupi mukoma wacho? Mukoma wacho akashaya. Ndinonzi Blessing Madhanda. Ndiri munin'ina wemunhu ashayiko. Inini chiitiko chacho chinotonetsa kuti utsanangure kuti toti chii. Dai vaikurukura kuti isisi kana kuti chii chiri kunetsa nabamukuru vaikwanisa kuziva kuti chii chiri kunetsa. Asi chekuti ukurukure chaicho panenge pasina nekuti takazombonzwa chiitiko chaitika kuti kunosisi wapfurwa Nepfuti. Inini ndindaigara padhuze nawo. Kana ndotoshazoti kuti nditi sisi chaivanetsa kana kuti titi pane chaivanetsawo semunin'ina wawo havanombobvira wandiudza. Kana kuti titiwo pane chavakakurukurawo kana wane chekuti tainetsana nabamukuru havana. Saka sechiitiko chakadai so chaitika chinhu chikutoshamisa kuti chavakambonyanyonetsa chacho chii chavasinambobvirawo kurukura. Isecret wai yavasinambobvirawo tauriwe ndina ndiri padhuze nawo. Hama yangu chiti ndanese ndararemerwa nezvakati zvandiri kuitwa nabamukuru vako. Ko vamwe vari kuti izvoni murume pane paakambotsika vanhu ende vari kufungidza kuti imhepo dzakudaro. Munotiwo kudini mashoko ewari? Kutsika vanhu vakambotsika vanhu. Saka isusu hatichazivawo pamwe ndo mhepo dzacho kusimukawo ndokwadzikabvirawo. Pamwe mhepo dzacho vanga vagara vanadzo. Hazvichazivikanwa. Vanhu vakatsikwa ndangonzwa zvichitaurwa vakafa vese here? Vakafa vese. Vari vangani? Vanenge vanga vari 5 ba. Vanenge vanga vari 5. Ini ndinonzi Angela Bhero. Uyu afa uri mwana mukoma wangu. Zvaitika zviya ndimbozoticha zvafamba sei takazongofonerwa kubva. Mudzimai here ati murume? Mudzimai ndiye mwana mukoma wangu inini. Mafiri aita ingoti kashamadza takazongoona tangofonerwa nezuva masikati. Chinzi mwana wenyu hakusisina. Apfurwa nemurume wake, murume wacho ndobva azvipfura. Saka umbocha kana kuti zvakafamba sei kana dambudziko ranga ripo nderei hatina chatinoziva.
inini ndonzi amaidzvuke Enet Chabika ndogara kuvillage kumanhundu ndirisawira mwana uyu takangofonerwa nezuro chinzi mwana uyu apfurwa nemurume wake ashaya ndobva tatokupindawo muziro mubva tandokuuyawo asi mutupa atakuona takaona vana vatakurwa visaenda kumochari saka tine urombo zvikuru nevana vavasiya vana vangu vachiri vadiki asi chandirikwaisa chekuti hama dzachiona manje dziri kutaura ivo kuti vari kuda mombe dzavari kuda asi ini ndoziva hangu kuti pachivanhu chinoitika kuti isusu tinyanya kuomeserana ivo vangadai vari kuda mombe wekumuhama dzemukadzi ana sawira vangu saka inini ndinaipo nokuti dai venge vari vanzwisisana nemukuwashi nevakuwasha wavo vasara vachona ivavo vavarerutsirawo kuti vavige mwana wavo kana paine zvavanozenge vachida vanozotaurirana vari kungedzawo mutumbi wavo ndope paine shuwiro yangu ipapo nekuti zvawanikwa hapana akagadzirira rufu kuti inini ndichazopfura mukadzi wangu achizofa tichizodiwa mombe dzakawanda kudai ishungu dzinowanikwa kumunhu idzodzo dzakadaro vana vanenge vashaya wekutaurira shungu dzavo dziri kuitika noona mukati memba yavo asi chandinoziva chokuti uyu mwanasikana uyu zvinenge zviripo kutadza kuwirirana mukati memba yedu yatinenge tigere murume anenge achibudawo nekwake achienda kwaanenge achienda ndobvunza murume wangu kuti uri kufamba zviri kuitika sei asi murume wangu azosvika pakuzondipfura asi ane mwana kusaiti wandiri kunzwa kunzi ane mwana saka ndonyaya yatavakanetsana vana sawira wangu nemurume wake akanga akaroora here sawira uyu anonzi anga akaroorwa akewo ndizvowo saka vana baba vari kuda mombe dzedanga mai vari kudawo mombe dzavo dzakawanda sei handina kuzobvunza kuti dzakawanda sei asi dziripo dzamai ndo dzandakanzwa nzi 2 dzana baba ndisiziva kuti ngani dzakataura dzavakazowirirana nemakuwasha wavo saka pari zvino tikati ndo zvakamisa bheriwo here kana kuti vachiri kukurukurirana kukurukurirana vanenge vakakurukurirana nezuro asi havana kuwirirana nekuti vana baba vemunhu vakaenda pasara vana mai ndo varipo iko zvino vekenge vatonzi vese ngavabve vese vaende saka taiwa kazvidaroka vataramba zvekuti takagara saka vana baba vakaenda kumba kwavo muno mwe akaenda kumba kwake havasiri pamwe chete saka vakangomira kuwasha kuti kana vachinge vagadzira zvinhu zvavo zvavari kuda vozovadedza kuti chiuyai ini ndinonzi Lisbon Gadzi ndiri hanzvadzi yemusikana akapfurwa anonzi Jane Gadzi nemukwasha inini chandakangosvikawo ndifunga takasvika nesoro mangwana makuseni tichinzi mukwasha akapfura mudzimai wake iye achizobva azvipfurawo kuti titsvage kuti tizive pamusoro pezvakawanda hatina changa tambonzwa kana kunetsana kwawo kana kuti kuziviswa kana chainge chaitika asi zvakatikachamadzawo kuti tizive kuti kuzongorikana ndangoudzwa nzi ndo chimiro chavo kuno hatinombobvira takanzwa kunetsana kwawo kana kuti mumhuri mavo chaivo memukwasha kuti vazivise kuti pane chakanga chamboshupawo mumazuva mashoma apfuura kana pane nyaya yaitaurika hapana chatakambonzwa kana iwakwasha kutorota havana chavari kuziva nesuwo zvakatichamisawo kumhuri kwedu kuti kuchii change chaitika sezvo uyu kwedu asina kana changa atiudzawo kuti ndo zviri kutora nzvimbo kunoku ndo zviri kuitika saka tine ruzivo kana mashoko pamusoro pekuziva kuti chii chakangoitika tinongoziva kuti vanhu takazongonzwa rarufu kuno asi imi maimboshiyawo here masecrets nehanzvadzi henyu hanzvadzi inini ndakatarisa inini ndini munhu anga ari padhuze dhuze sekuti ndogara papedyo ndini munhu anga ari padhuze naye wekuti ndaitotiwo ndakaita matambudziko kumba kwangu nemudzimai wangu ndaitombomuudzawo kuti kuno zvadai achiuyawo achitogadzirisana nemuroora wake vachitotaurirana vachitozoti shuwa ngatishingei asi iye haanombobvira akandiudza kuti kumba kune chinonetsa chandaingoziva ndechingoti aingotiti ina handibvumirwa kufamba kuenda kurefu handibvumirwa ngobuda pamba ndaigara zveshuwa pamba anga asingafambi kana kubuda kuti muroora wake kazhinji ndiyaitouya kumba kwake kuno achitozouyawo zvepapo nepapo asi tichingoongorora edu marriage yavo mungati yange iri happy marriage here kana kuti sekuna kwedu vaya vanhu vaifadzikana nemhuri yavo asi dai kana takatarisa tikainyatsoti ongorore kuti dai yanga isiri happy marriage
dai anga ane macases ekuti aitombouya achitaura kuti haina ndichada musha kana kuti pane zvazonetsa zvakati sekuti anokwanisa kusununguka kuhama dzake kuti taurira kuti chiri kunetsa chakadai nechakadai nechakadai, asi ipapapa hatina chatakanzwa kana chatakanga tamboudzwawo kuti nyatsoziva kuti chii chaitika kana kuti atiudzwewo kuti mhuri yake yaishupa zvakadai zvakadai zvakadai, hatina chatiri kuziva. Gani nai baba dai mambo tikomborera dai matikomborera munga dai matikomborera nai baba dai mambo tikomborera neri mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikombo ona dai matikomborera dai ma okomborera nai baba dai mambo tikomborera neri mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe sezvimaonera muri kuita mhuri yeZimbabwe vamuri kuona avo ndio hama dzemurume dzaramba kutaura, hanzi hatina kusununguka kunge tichitaura nemi vatori venhau, naizvozvo vatakwanisa kunge tichitaura navo chete ihama dzemudzimai. Ndo chitiko chakatora nzvimbo munzvimbo ino yeMount Darwin. Kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikombo ona dai matikomborera daima okomborera nai baba dai mambo tikomborera nerimwe zuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore. Ndiyo iri kutora nzvimbo munzvimbo ino yeMount Darwin. Sezvamaona parufu paya tanga tichitaura nevehukama vekumudzimai, tanga tashaya anotaura akamirira varume, naizvozvo tinabva ndasangana navo hama dzemurume tinzwe kuti vari kutiwo kudini pamusoro pechitiko ichochi. Inini ndinonzi Kwashira Paul. Mupana shaika wakuzvipfuura uyu munin'ina wangu, but chitiko chaitika ichiri kutisuwisa zvokuti hapana rufara nazvo, because munhu watinoshanda naye ndiye munhu watikutarisira kuti achiri wechidiki anokwanisa kunge achichengeta vana nemhuri dzasiya. Tiri kushungurudzika mukoma. Asi manzwire enyu chii chikonzero chakazota tapesere azvipfuure zvekupfuura mudzimai? Chinonetsa munin'ina wedu uyu anga ari munhu anga asingatauri, munhu aingogara akanyarara zvekuti hauzivi kuti ari kurongei. Aigona kuti muchitosvika pabhawa motongotenga hwawa ndeipo bva anyarara. Saka kuti tizive kuti chii chakamubata zviri kusuwisa, ati tinoona kunge pane mhepo iripo, because zvinhu hazvingoitwi nemunhu angonzi haungangomuke wotopfuura mukadzi. Saka ivo isehama tichafanira kufamba tombonzwisa kuti chii chiri kuitika. Ko pane runyerekupe zvakare rwokuti akambenga apinda mutsaona nemotokari akatsika vanhu, vamwe vacho vakabheja kuti uchazviona. Zvinhu zvakadai so kana zvoitika hazvitipe kufunga kwakadaro here kuti pamwe ndo vaakutanga kushereketa? Ya, zvinogona kudaro kuti vose bhozi ukange wauraya vanhu inenge yava ngozi. Zvinogona dzitongori mhepo dziri kutosumudzwa futi nehama dzevanhu vapi ivavo, ende karunyerekupe ikako karipo, but isusu tangozvisa zvinhu zvese mumaoko maMwari. Inini ndinonzi Mishiki Kembo, remadunhu iro rokubasa ndinonzi Bosi Chekede. Ndiri shamwari yemukoma wake akatisiya kurapera paseri, nanhasi iye kusara kwakaita ndiwa ndaitongoti ndo yaashamwari yangu isinekufa kwakaita mukoma wake. Sekuonawo maziviro angu matauriro aiita munin'ina uyu, munhu anga ane pfungwa dzanga dzakadzamisisa stereo nekuda kwemhuri yakanga yakasiyiwa nemukoma wake pakufa kwakaita, uye ndiye aive ari munhu anga achitarisa mhuri yake. Ndiri mune zuva zvake takagara tiri kunonzi kuna mukadzi, akanitaura kuti sekuri gore rapera ndakaposa ndauraya munhu wandakaona aine mukadzi wangu, but ndakazotarisisa kuti no mukadzi uyu mukomana uyu mwana mudiki zvokuti ndobva ndangoseka, ndobva ndabuda ndasiyana nawo, ndobva ndamubvunza kuti kunofana chii, kati ndakaona kuti mwana mudiki ndosaka ndisina kumupfuura.
Vatazomubvunzisa kuti ko kumbonyanya kuvungei chii kugara urizi pakanyararisa. Asi kuri zvimupfungwa zvakawandisa. Mhuri dzakandiwandira. Zvine kuenda hapana kana kukunongedzera handina kana kuti ndikumbira handina. Ngokuti hazvikuti tiripo isu sana sekuru vakuti sana. Zvanese unongoitaurawo tinapo tinongokutapidza oitawo. Kuzopfuura kwaita mudzimai wake zvinhu zvakangondikashamadza zvandibata zvokuti parina zindakabatikana. Asi kutomboziva chikana okubvunza kuti nditi dambudziko rapinda nderipi kuti ngozopfuura mukadzi. Alright, kumashure uko ndonzwa kuti akamboita tsaona nemotokari. Chii chaizvonyatsotitsanangura zvakatora nzvimbo, chii chakanyatsoitika? Tsaona yakaitika akauraya vanhu vashanu pamugogwe watakatarisa wedotito. Vakafa vasi pakakurukuru. Varidzi vemhuri yakafa vakati tiripa, asi pane shoko rakabuda vakati uchazviona vana vedu havangofi. Saka ndinoti sometimes ndivo vakonzeresa tsaona idzi kuti anga achingoti iye ngafewo nokuti vanhu vakanga vagara vataura kuti uchazviona. Saka atarisiro kungoti ndivo vanhu vaita sei vakonzeresa nyaya idzi kuti anga achizopfuura nekupfuura. Asi ndiri kuroza kuti azourayawo umwe asiriwo mumusha. Saka ngozi ingoramba yakaita sei yakangotitevera. Handi kuti Mwari danga titungamirira kuti ngozi dzinge dzichikamuka dzisange dzichiteerawo nevasara vana vake. Mukomana uyu taimuziva seshamwari yedu yataishanda nayo kumabasa kwedu kumukadzi. Tinongoti handiziva kuti chii chamupinda chinoita kusvika pakuita zvakadaro zvinotyisa, zvinoita zvosvika pakuzviuraya nekuuraya mukadzi wake. Zvatotishamisa. Ndofunga mainzwa nhau yataurwa chakunetsa iye zvino izvi ndechekuti kave kumudzimai ndova kuti ai wakatanga mambo balance equation zero kuti tizokwanisa kunge tichiviga mufi. Pabva paita question mark kuti zvofambiswa sei, asi pari zvino semanzwira amaita mitumbi iri kumochari. Uyezve pane nhau iri kutaurika zvakare kuti iye murume pane imwe nguva yakanga atsika vanhu nemotokari vanokwana kuita vashanu vese vakafa. Naizvozvo panonzi pakanegoshetwa kuti asapinde mujeri, haana kuenda mujeri. Asi hama dzemufi dzinonzi dzakazouyawo zvakare dzichibvunza kuti ko mapapi nekuripa kwamakanga mambopromisa. Hanziwa papakadaira zvisiri izvo. Murume yakapedzisira kuti ndaakuenda kuMozambique kunogadzirisa nhau yangu. Naizvozvo kunzwa kwatakaita ndekuti anga ari kuMozambique. Kana kuti achiri kuMozambique tikakwanisa kumuwana tinokuunzirai pakamera tinzwo zvaanoda kutaura, asi zviri kunzi akati aiwa kati tichapedzerana. Naizvozvo ruzhinji rwakufungidzira kuti kuda imhepo yasimudzwa nekuda kwenhau iyoyo yakaitika kumashure. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe angari mafaro angu kunge ndinemi, asi ndisinawo zvakare kufara kuti nenyaya yechiitiko chaitika pano muzuva ranhasi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Pari zvino hanzi kuhwedza chakaherereka kwasadza uko. Musationa kunonoka, tanga tichiuya, tiri kuzviziva, takazvinzwa, tiri kusvikako. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.